Hello there, viewers. Thank you very much for joining us here at Sawira Financial Business Tips. Thank you for tuning in to this YouTube channel. And please, before I carry on, remember to click the subscriber button so that you don't miss any of our videos. My name is Dr. Charlie. I'm a senior consultant here at Sawira Financial Services. And thank you for visiting our website, if you're watching this through our website. And thank you for visiting our Facebook page, if you're watching this through our Facebook page. And thank you for visiting our Twitter handle, if you're watching this through our Twitter handle. And thank you for visiting our LinkedIn handle, if you're watching this through our LinkedIn handle. Now, today, this is the third episode of our series on getting into business. In other words, how to start and grow a business. This is the third episode. You need to actually have gone through the first and the second episode. And this is the special episode for our Zimbabwean community and is going to be in Shona. So I'm just going to go straight into Shona. Makadi Murie Zimbabwe, Makadi Makadi Mfarumkuru Gamchirai Pachkam Chino Chechitatu Chatiriku Panamazano Pamsoro Wenyaya Unoti Tingalamba Sei Business Kanakuti Ndingalamba Sei Business. The Mamumanswi Iwe Unoda Kutanga Business. Mubunzo wako ngewe kuti ndozvifambisa sei. Zita rangu ndinaitwa Dr. Charlie. Dr. Charlie ndiri kuno kusawira financial services. Sawira Financial Services inoshanda nevose vanoda kutanga mabusiness awo. Inoshanda zvekare nevose vari kutoita business. Zvikuru sei vaya vachiri kuda kutanga nevachangobva kutanga vane mabhizinesi maduku ari pakati nepakati neari kusimukira. Vose ava ndo vatinotika muchirungu ma micro, small and medium enterprises. Sezvo tati nhasi ndo hurukuro yedu yechitatu. Zvinoreva kuti pane hurukuro yandakaita yekutanga kwakuya yechipiri muchirungu. First and second episode. Saka tava mu episode yechingani yechitatu. Saka ndikwanisa kuti ndidzokororo zvose zvatakataura. Unoda kuti iwewe utsvage video yakanzi ngatiite business first episode. Woiteerera. Wozotarisa zve yakanzi ngatiite business second episode. Woiteerera. Ndokuti video iyi yanhasi inyatso kukubatsira. Saka ndichipinda muhurukuro yangu kana kuti dzidziso yangu. Regai ndibva ndangotsunya zvishomanana pane zvatakatarisa mavhidhiyo apera. Takataura isusu muvhidhiyo yekutanga kuti kana munhu achida kuvamba business, ngatitarisei kuti ari kuvamba nemoyo wake pakuzvida mado wake here. Kanditi mado wake tiri kuti haasi kumanikidzwa. Ndiye ari kuzvifungira ega here. Nokuti munhu iyeye zvaanozoita zvinowanzosiyana neumwe munhu anovamba business nekuti amanikidzwa. Uyo ari kuita nekuti ndiye ada. Takati muchirungu tinomuti opportunity entrepreneur. Kureva kuti anozova muzvina business. Anoramba akasvinura nekurodza pfungwa dzake. Uye haatyi kutora nhanho dzimwe dzinoda kuti dzitorwe nekuti zvinhu zvaatogara arovera mwoyo zvaatogara ati ndo zvandoda kuti ndiite ndo chida mwoyo hamba yakada makwati. Uyu aita zvekumanikidzwa takati ndiye anonzi necessity entrepreneur kana kuti necessity SME owner manager. Ari kungoitawo nekuti hapana chekuita. Ukamona ari kuti ndiri kutengesa ichi kana ndazovhura shop hazvisiri izvo zvaanoda chaizvo asi nyaya ipo ndeyekuti ashaya basa adzingwa
kana kuti economy iri kurwadza saka chekuita hapana otongoitawo shop saka uchazoona zvimwe zvacho zvaanozoita chikonzero hazvina kumbobvira zviri maari zvekuti ange achiita business saka ndomutsauko yavanhu. Now, takaonesana zvekare tikati usati watanga business zvisinei kuti uri kubva kupi wamanikidzwa here kana kuti ndo mado wako atinoti mado wako pachimanyika zvisinei naizvo takati unoda kuita ongororo kuti zvinokwanisa kuitwa zvacho mamiriro ezvemabhizinesi yatinoti muchirungu business environment nharaunda yacho mine mikana here mikana irimwe here ko ndedzipi hondo dzinogona kunga dziri kurwisa mikana iyoyo kana ndezvipi zvimhingamupinyi zvingarwisa mikana yekuti uite business chinangwa chiri chekutika mushure meunga waita ongororo uchaona kuti mine mikana yakadini yakawanda ndokubva tazotiwo zvekare iwewe wacho zviongorore kuti zvaunogona kuita ndezvipi zvausingakwanisi ndezvipi kandi zvaunogona mabasa emaoko chaiwo unogona kuveruda here unogona kuruka here unogona kusona here unogona kumhanya here unogona kuveza here unogona kuvaka here nokuti zvinhu zvose izvi unogona kuzvishandura rikava business kana uchigona kuvaka unogona kutoita business sekudini rekuvaka dzimba kana uchigona kuruka unogona kutoruka madhoiri kana kuti kuruka vanhu musoro kana uchigona kuweza unogona kutoveza matombo rikatova business kana uchigona zvekutaura nekuti vanhu vanzwisise zvauri kuda kutaura unogona kutoti ndakutoita business ndigoenda ndichinoshambadza saka unoshandura zvaunogona kuti rigove chii business handitika ndokubva tazoonesana tikati asika kune kuita chinhu chaunogona kuti rigova business kwakuzovaya nyaya yekuita chinhu chiri chatinoti chidakadaka chemwoyo zvinhu zvaunonyatsonzwa kufarira end hazvikupedzi simba zvinhu izvozvo zvakasiyana muchirungu tiri kuti doing what you are good at versus doing what you enjoy unogona kunga upenyu hwako kwemakore gumi wanga uchigadzira mota asi handicho chidakadaka chemwoyo wako zvaunonyatsoda kufarira chaizvo ka ndezvedhindindi saka unokwanisa kundoda kuita business rechi rekuva munhu wemimhanzi ndichikwenya zvangu magitare ndichibuditsa hit after hit wosiyana neizvizvi zvinogadzira mota ndo zvinhu zvatakaonesana izvozvo now tichipfuurira mberi pazuva ranhasi tava kuti iwewe wava manje nepfungwa inogona kuita pfungwa imwe kana mbiri kana nhatu dzauri kuti ndofunga ka ndogona kuita business kana kuti ndovhura shop yangu yekubika sadza ndichitengesera vanhu kana kuti kutonyatsa kuita iri fast food kwete sadza chete ndobva ndabika zvakawanda machicken mabega maice cream nesadza racho rinonga riripo futi yobva anyatsa kuita fast food yangu ndobva ndatengesa kana kuti unogona kuti ndoda kuita business rekutenga ndichitengesa mamagi aya ekuti vanhu vanonga vachimwa mvura kana kuisa kofi imomo handiwo paona kana kuti ndoda kutenga nekutengesa makombiyuta ngatiti ndopfungwa dzaunatso idzodzo idzo tava kuti woita sei danho rinoteera nderipi nau danho rinoteera nderekuti unoda kuita tsvagurudzo yokuti variko here vanhu vangafarira ndiri kushandisa vara rekuti vangafarira nekuti hatizvizivi kuti vachafarira here variko here vanhu vangafarira zvaunoda kunga uchizotengesa kana kuti zvaunoda kunga uchizoshambadza angava masofa kana kuti kungava kudzidzisa kana kuti kungava kuruka vanhu variko here vanhu vacho ndichange ndichiti pandiri kutaura neshona ndodzoserazve muchirungu kuitira kuti tirambe tichizvibata sezvo tichiziva kuti semazimbabweans kazhinji takakurira mudzidziso inonyanyotungamidza chirungu saka zvichidai vamwe vanonga vakukanganwa shona saka tiri kuti variko here vanhu kanditi variko here vanhu varare muchirungu tiri kuti market size the size of the market
Vanada kuti marketing riri kumirira ma buyers or potential buyers or potential customers. Saka variko here vaya vekuti vanogona kuzova ma customers ako uye vakawanda zvakadii. Izvozvo ndozvaunofanira kuti uite ndotsvagurudzo yaunofanira kuti uite iyoyo yakakosha nekuti inozokuratidza kuti business yaunoda kuita vanhu vacho vekunotengesera variko. Now ndichapa mienzaniso. Hazvina mhosva kuti unoda kuita business rako muZimbabwe here, muZambia here, kuNamibia, kuTanzania, kuAsia, kuUK, chero kupi. Unoda kuti uite tsvagurudzo iyoyo. Semuenzaniso, ngatiti uri kuita business munyika inongova nevanhu ngatiti 100 chete. Muenzaniso, ngatiti kune nyika yekuti huwandu hwevanhu, total population, toti i 100. Ndofunga muenzaniso wanda kupa uyu wega wakutoti nemhaka iyi ndiri kudaro. Nekuti uri kutoti kana nyika yese ine vanhu 100. Zvazvinoreva ndezvekuti tikati business rako riri kufamba uri kuda kunotengesa. Zvinoreva kuti tisingaverengi vanhu vari kunze kwenyika iyoyo. Zvinoreva kuti iwewe une kwaniso yekuenda kunotengesa, kunoshambadza zvinhu zvako kuvanhu vangani 100 zana chete. Saka unotoona kuti pane nyaya nekuti handiwe wegaka. Kune makambani akawanda guru mandira fararira. Vanotengesa machira, vanotengesa mota, vanotengesa butsu, vanotengesa mishonga yemapete, vanotengesa masofa, vanotengesa matv, vanotengesa masatellite dish, vemacreshi. Vakawanda vanoita zvemajim. Munhu wese anonga achingoti tsama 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 kuita makwikwi nekusundana ndoyatinoti competition. Kuedza kutengesera kuvanhu vangani 100 ivava. Saka uri kuona kuti patori nenyaya nekuti vanhu vacho vari muekonomi vashoma. Hatisati tatotarisa nyaya yekuti vanoda here product kana service yako. Hatisati tatotarisa kuti vanoda here magi kana kuti vanoda here sadza racho kana vanoda here mazondo acho. Tirikungotarisa huwandu hwevanhu vari munyika. Chiona manje ngati tichandisa mienzaniso yedu yeZimbabwe. Ngati chiti munyika imomo mune vanhu vanopfuura 14 million. Uri kuona zvazvaita kuti market size inoratidza attractiveness. Inoratidza kukwezva kuti ndingamira mirawo. Nekuti tiri kuti kana Zimbabwe ine vanhu 14 million. Zvinoreva kuti iwewe mamagi ako aya, kaunti mafast foods ako. Une mukana wekushambadza kuvanhu 14 million. Saka market size huwandu hwevanhu vari munyika iyoyo. Zvakakosha kuti uzive kuti vangani nekuti zvinokuratidza kwaniso yekuti unokwanisa kundoshambadzira kune vanhu vakaita sei. Asi ndoda kukuudza zveimwe nhamba yechipiri. Apa tatarisa the total population in the economy. Takuda kutarisa huwandu hwevanhu chaiwo vatogara vari kufarira product yauri kuda kuuya nayo iyi. Nekuti zvinowanzoitika ndezvekuti vanhu pavanoti ndakuda kuita business. Vashoma vanhu vanoti ndiri kuda kupinda mubhizinisi ndichiuya nechinhu chitsva chisati chamboonekwa. Tikutaura chitsva chekuti hachiko muZimbabwe, hachiko kuChina, hachiko kuUK, hachiko kuAustralia, hachiko kuAmerica. Hakuna unotombochiziya kuti chimbori chii. Anhu anongachiti zvinyi izvi zvinyi izvi. Kashoma kuti vanhu vapinde mubhizinisi rakadaro. Kazhinji vanhu vanopinda mubhizinisi vachishambadza kaunti vachiuya nemaproduct maservices mazhinji yacho atagara tichiziva. Kureva kuti kwatova nevanhu vanototi chicken iyi inonaka, iri basco riri right, iyi TV model yakanaka. Saka already uchaona kuti tinokwanisa kunga tatova nehuwandu hwevanhu vari kutodya ma different types of those dishes kaunti vari kufarira product iyoyo. Saka ndo the second size yandiri kuda kuti unofanira kuti uitsvage iyoyo. Saka unogonongo uri kuti saka ndoita sei, ndoenda mustreet here ndichibvunza kuti muri kufarira sadza nemazondo here wonyora. Unogona kudaro. Asi zvakaoma kuti
uite tsvagurudzo iyoyo ugopedza nyika yose. It's a very difficult exercise. Asi ne technology mazuva ano zvinoita pa internet unyorera vanhu zvinobatsira kuti uite uka pilot unogona kuita vanhu 500 vanopindura account 1000 account 2000 and then wozoshandisa kuti nzira dzekuti sezvo ndatsvaga vanhu 500,000 maybe in this city county mu location umu saka ndofunga business tangu zvinoita izvozvo zvinoita asi unoda ndikuperimwe zano rekuti unoita sei kuti ubude nenhamba yevanhu vatogara vari kufarira product kana kuti service yauri kufunga kuti iwewe uchange uchizopinda nayo business. Unoenda pa internet wotsvaga makambani akasiyana siyana anogara achipublish account achibuditsa masoko ane chekuita nekuti muekonomi yakati mumabhizinesi akati ndo mamiriro azviri kuita uchaona kuti handiwe wega handingatauri mazita emakambani hazviite asi uchaona kuti kune makambani akawanda anogara achiita tsvagurudzo yekuti chii chiri kumboitika musekita yezvekurima varimi vangani vatinawo muZimbabwe maproducts ari kubuda munyaya yezvekurima ndihapi ko huwandu hwevanhu vanouya vachizotenga zvinhu kubva kuvarimi vakambomira sei vangani ariko makambani ari kuita izvozvo variko vari kuita nezveconstruction variko vari kuita nezvemafast foods vanobuditsa nyaya kuti muZimbabwe semuenzaniso kana kuti 10 million vanofarira kudya mafast foods uchawana information yakaita saizvo chero kwaitsvaga yeku UK inobuda kuti vanhu vangani vanofarira zvavo kudya kumafast foods vachinotenga panouti vabike vanhu vangani vanofarira coffee pane kufarira tea vanhu vangani vanofarira mukaka pane kufarira kumwa tea sina mukaka saka uchaona kuti information iyi inobuda pa internet chako kungoti statistics for consumers who prefer fast foods statistics for consumers who prefer sofas or who prefer television ukaita izvozvo information inobuda kuti ba vanongataura nezita izimura ukaenda kuzimura inotobuditsa statistics data sector by sector inotaura kuti tine makambanis akati musekita iyi. Ukanotsvaga data ikoko unotoriona rinototaura kuti hatitoni maentrepreneur akawanda zvakadai akamira zvakadai. Iyi ndo yatinoti muchirungu secondary data. Nemaumanzi hazvire kuti iwewe enda unotsvaga information iyoyo zvinokudhurira. Asi ukaenda paintaneti uchanowana data irori. Mamwe makambani anoshambadza anotengesa information iyoyo nokuti vakaita researcha vakaisa mari yavo kuti vaunganidze information iyoyo saka iwo ukangobhadharawo $10 yako kaundi $20 yako zvichienderana nekuti vakuchaja mari vanobvawo kupa information yacho inokubatsira ngatiti iwo uda kunotanga business kuNamibia zvingakuomera iwewo kuti uite research yekuti uzive kuti market size kuNamibia yakamira sei asi unogona kubuditsa $20 $100 or $200 kune ma researchers akaresearcha kare zvine musho hausingobhadharawo zvako munhu angomuka asi kuti uri kubhadhara vanhu vasvinu vanozivikanwa nokuita basa ravo nemazvo wotopiwa information iyoyo inokubatsira ndakuda kusvika pakuupedza saka ngei tiri kuti zvakakosha zvakakosha kuti uzive kuti vanhu vangani vari munyika ivavo teerere vanhu vangani vari kutozivikanwa kuti vari kutofarira product and service iyoyo for example ngatiti zvikanzi 20 people are interested in sadza nemazondo what it means is you are going to compete iwewe nevamwe vanhu vagara vari kutobika sadza nei nemazondo and you are going to compete for these 20 people who are interested although in Zimbabwe there are 14 million but there are only 20 interested in sadza nemazondo I know that's not realistic because muZimbabwe vakawanda vanofarira sadza nechi nemazondo so the idea is number yevanhu inofarira product and service yauri kufunga kuti upinde nayo kana number iyo yakakura kana vanhu vanhu vakakura
zvino ratidza kuti business rako rinogona kumira mira zvino ratidza kuti zvauri kuda kuita izvi variko vanhu vacho vekuzonodini vekuzonotengesera saka ndiyo yatinoti market attractiveness uchishandisa market size uri kuda kuedza kubvunza kuti chaizvo chaizvo business yandiri kuda kuita iri variko here vanhu vacho saka ndo zvaunoita zvimwe zvinhu zvatichazotarisa muvhidhiyo inotera tichatarisa yatinoti market growth muchirungu market growth kuti uwandu hwevanhu vacho huri kuwana vanhu vacho vari kuwanda here vanhu vanofarira product iyoyo tichazotarisawo zvekare muchirungu yatinoti competition uye kuti how intense is it nemamwe manzwi mabhizinesi achikwikwidzana ari kukwikwidzana maningi ningi here kana kuti kwete maningi ningi tozotarisawo yatinoti risk overall risk muindustry taakutarisa zvimhinga mupinyi kana njodzi dzirimo unoona pakuita business ka mune njodzi dzirimo dzinonga dzakangovanda mune zvimhinga mupinyi zvirimo saka ndo zvimwe zvatinodi zvatinozotarisa tichazotarisawo zvekare mukana wekuvandudza uchishandurudza ndambotaura paya ndichiti zvakaoma kuti munhu apinde mubhizinesi achitanga chinhu chake ega chisati chamboonekwa pasi rose kureva kuti umwe naumwe wedu tiri kuita mabhizinesi tichitora chinhu chagara chiripo seichichi it is already there iwo wongoita modify uchenjere zvinhu zvatinoti copyright unosungwa ukakopera chinhu choumwe munhu saka nyaya yacho ndeyekuti unotarisa zviri kuitwa nevamwe woonawo kuti iweyo ungachivandudza sei ungaisawo dzimwe pfungwa itsva papi chigovawo chako chigova chinoonekera ndo zvimwe zvinhu zvatichadini zvatichazotarisa izvozvo ngatiti semuenzaniso handiti rakadai iwobva kuti ndakubva ndatoisa chii timu yangu yebhora yandofarira wotoita zita racho ndakutoisa kana kuti kepekepe bhora kana dhimbare kana highlander ipo papa uri kuona ipfungwa yatouya iyi iwo watotenga chikapu kubva kuchina asi wakutoisa kaunda ndakuisa zita rechikoro saka wakutotengesa yato branded mug saka ndo zvinhu zvatiri kutarisa ndo zvinhu zvatichazotarisa izvozvo kana muine mubvunzo makasununguka kunyorera kuno kusahwira community development sahwira community development @gmail.com maadress aripo apa munoaona zita rangu ndichiitwa Dr. Charlie Mazvita nekuteerera kudzidziso yechitatu musakanga nokuklika button iro rakanzi subscribe kuitira kuti murambe muineni pane mamwe mavhidhiyo anoteera muve nerombo rakanaka mukuita kwenyu business Mazvita ndini wenyu Dr. Charlie kuno kusahwira financial services bye bye.